for the sex yawanga uri kukwira uku. How much do you want to pay? Hello Zimbabwe, Makadini. Tawia isuwe burning issues. Herbal health clinic. Tinobatsira ma problems pabonde. So tine drink redura tinaro iri. Rinonzi Power 2's energy drink. Power 2's energy drink inonwa na baba kana mama munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active in system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power 2 yako nhasi inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power 2 herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Ndokwa nhasi uri kuda kuroora here muguyu? Kuroora mukadzi kana achida kuti kuroora. Ndati ndoda kupa instruction yokuti ndizive kuti iwewe uyende unobisa pfuma kumwana uyu. Handisi kuramba takatobozvinyora. Inini yanguka mindiro yandiri kuda inini ndeye hongu uri kubisa kunoroora mwana uyu. Ndokunga achida kuti zvinhu zvoraitsangamire zvetakapedzisira tichitaurirana takataurana zvema-DNA tozoona kuti mwana ndewako here kana ari wangu kutakura vana vangu kuchengeta. Alright, wagona officer, wagona. Iwe unotakura vana vako handiti? Vana vako wakabara wega here? Aya, namai vacho. Mai vacho ndevapi? Iwa. Mai vacho right. DNA test ndiye baba veuyu here? Inotaura kuti ndiri baba vacho. Inotaura kuti ndiri baba vacho. Alright. Toti iwewe wanzi ndiwe baba vacho. Okay. Une masimba here yokurambidza munhu akabereka uyu kuti ndinoda zvakati pamwana wake? Handirambidzi, handizivi kuti zvakanga zvataurwa, handina zvakanyorwa. Okay. Pa-DNA test iri kutevera kuzadzikisa chete. Kuzadzikisa chii? Chete. Good. Asi for the sex yawanga uri kukwira uku, how much do you want to pay? Sex yawanga uchikwira uku imari yaurikuda kuti umupe? Chakamira handina kumbofunga zvokuti ndikuita sex yekubhadhara. Chakaitika chete ndechekuti hatina kumbochinja magariro kuti ndachinja magariro ndaita sei. Uri kumuchengeta here uyu? Ndiri kuachengeta Chakamira. Iye ari kutaura anopenga here uyu mukadzi mukuru ari kutaura kuti iwe wakapedzisira rini kumuchengeta? Vana vakatochinja mazita. Ndiri kuchengeta zvese Chakamira. Uri kuchengeta zvese zvokuchikoro chikafu ndiri kubhadhara. Zvinochinzwa ka iwewe officer? Iwewe officer, iwewe ndakukurifeya ku officer. Kune vanogona kutibetsera counseling. Amapanzo maita counseling ini. Changamire ndaikumbira kuti mundiregerero. Handidai kuziva kuti ndikaita zvadaro kuti ndasvika kwakadaro. Ndiregerero Changamire, ndatadza kunzwisisa kuti zvakamira sei. Vana vangu ndinochengeta, handina kumboregedza kuvachengeta. Kuchikoro ndoendesa kana kutotengesa mombe, iyo atozviziva kuti handandacheka mafizi ndikatotengesa mombe kuendesa kuchikoro. Kana izvozvi futi ndakanga ndatouya kunotengesa mombe dzakawanda, chakangokanganisika chete ndechekuti patakakiriya mombe takatsvaga mota yekutakurisa mombe.
izvo ndinokutendai muri mugwara rakanaka zvekuti zvazvo handichengeti vana aiwa ipapo inini apa ini ndakangomira chete ndiri rifari yeupenyu hwevanhu chandiri kuda kuita kwamuri ofisa ndechekudai ndechekuti ofisa 1 vesocial welfare vachabetsera kuvana vedu munopanzwisisa chechipiri pane bandiko rechild care rinoshungu nekuchengetedza vana handiri mapanzwa chechitatu pane women organization mazvinzwa vesava ndinenge ndakuvaisa kuti vaone kuti vana ava vari kurarama sei saka ivava mabandiko iwaya maorganizations yachabetsera pakuti vana vachengetedzwe ndaikumbirisa changamiro kuti ndatadza kuchengeta vana changamiro. Alright, amuna kutadza asi vatiri kuenda kuti vazoona kuti vana vari kurarama sei tinenge taakubisa mumaoko menyu takupa responsible organization kuti ibetsere kuchengeta vana ndevenyu havasi kutorwa vana ndevenyu havasi kutorwa asi paGBV neabuse yeuyu mudzimai uyu ane kodzero yake iri muconstitution yekuti haafanire kuabuse kana mukatorana mukaenda henyu kunogara kuenda anywhere it's okay but kuti muwanikwe muri kuabhusa munhu sezvakaita mukadzi uyu saka imimi kana mati hamusi kuabhusa ndiri kukuendesai kune ndichatuma vachaongorora muraramiro wenyu vamuguyo nemuraramiro wemukadzi uyu tobetserana ipapo ndoti 1 chechi2 ndechekuti kurara kwamakaita nemwana uyu achimbokugezerai achimbokuitirai zvaikuitirai munoripa sex inobhadharwa ukatora hure kana munhu anenge ari kuita zvesex duties anobhadharwa maererano nenguva mukabuda manheru kuenda kuharare munosvikoona vanenge vari kumeka mashort monies faster saka imimiwo kana mamutora uyu kuti yanga iri fambi yenyu tichawekawo mazuva kuti makasangana naye kangani towekawo kuti ari kudei basa rakanga ari kuitawo re6 iro nokuti mimi hazvina kukukosherai hazvina kukosherai dai zvakakukosherai maicherechedza kuti munhu uyu hatinai kumbochinja magariro kana musina kuchinja magariro zvakanaka tichazviona kumberi uko asi muno mudare judgment yangu sezvo mhosva yakatongwa kudhara ikataurwa nezvayo ndeyekuti kana muguyo achiti vana vatatu havasi vake alright amuna kutadza ngaende ko DNA test mu mazuva 14 days chechipiri muguyo wakagara
wakagara na unonzani Adija Ahmad ukamuitisa vana ane nhaka ye kuti ndiye mukadzi wako wepiri. Bishi ne mere mukati kemba unofanira kuroora kubvisa pfuma ya ucha atezvara baba mai baba wako ari kupi saka anotaura pfuma yacho ndiani dziri kupi yauchataurirwa na nani zita ra baba wako Bashiro ani na Bashiro Ahmad. Chechitatu muguyo une moswa ye kushungurudza Adija nevana unofanira kuvariritira nekugadzira mabhefi yevana vako chekupedzesera ndechekuti iwewe muguyo ndeupi unomuda kuti aitese kugara nawo iro didi rombe ndiri kukubvunza iwewe muguyo Tangamire uyu ndiani Adija Ahmad unomuda ndakati suda ndati unomuda
Unomuda here? Ndinomuda kungoti chete wado kungopesana ndekuta kusaipudzana. Nai, kana uchida munhu pane mumwe murauro unomira pakati apa pane vanodana naye. Ipo pakati pa pane condition here. Love, has it got a condition? Ngatibudirane pachena ka. Tireke kutendera noti munenge muri kuita ungeka muri kubirana muri kuziva zvamuri kuita. Saka muno mudare muno andidi kuona vanhu vanorarama mukati meZimbabwe vachiwandirana. Kana muchidanana totaura nhau yekudanana kuti munemba. Iwe kana wine mukadzi mumwe mukuru ari pamusoro pako ariye waunocha kuti uti mainini vauye kana kuti ndiye anokutonga. Asi ini ndinoona kuti wakakwana kuri wakanga uri mutongi wevanhu nanhasi uri mutongi. Apa handisi kuda kuti tipedze nguva nekunyeperana. Ndiri kuda kuti uyu ati ari kuda imba newe, iwewe uri kuda imba naye here? Changamire timbodya tibvisei mukadzi mukuru. Hande ndezvekuti haambodi kuti anomudzinga uyu. Asi kuti kana magarisana mega kumba kwenu pano kuti wozoti tugara imbai tugara imbai itaimba naye asi tangogarawo kuti takadaro makore. Naye mguru ngoni uri kupupura ukuthi uyu ane imba yake yawakamupa ndokwaagere. Amai guru ane imba yavo iri kuHarare uyu haana basa naye. Kopapi pakuomesera? Pari kungoomesera pari kunetsa chete ndepokufwa. Akarwa naamai guru? Aikona naamai guru. Iwo nduri kumutadzira angaregeza kumubvisa. Vadorwiwa kunze kwaizvozvo zvasiyiwa pakutaura kwaitwa nezvekuti imi manetsana adzimai enyu ava makabva mapinwe pamusoro peurufu apa wamana kuda nekuseri ukabva mataurwa nekoti kuti isai pfungwa dzechiuto mupfungwa menyu muite pfungwa dzekuti maababa vemhuri ndizvozvo. Saka imi manje adzimai enyu ava nepakupanoti kana achinge vakakutasaiso nezvamakaita kubuda pamusoro perufu apa nekusiri kuenda padenga izvokuchitika nekuseri vanobvaona kuti muri gandanga chaivo zvinomaminetso. Kwakuri kutya kuti unokuatwa kana kuchoka chisho amugwenyu yenyu diki yapedzwa namambo handisikuramba yatopedzwa. Saka pata tokuti isumuke zvenyu moenda kuma-DNA test mudzoka ikoko mozoti mukuita responsible nokuroora. Kune chikwereti zvakare changa chandachiverenga sori amai vakaendesa mwana kuchikoro. Kuchikoro kune chikwereti $200. ndinobhadhara zvana 400 zvana chizvo kungoti haana kutaura asi 400 yacho kana kuchikoro zvekuchikoro ndinobhadhara ndinotobhadhara asi anobhadhara asi anobhadhara panyaya dzatikuita navamukuyu pawanike hwani weukama yavo ave aripo nokuti kana tichikodzita tiri 2 vakaenda kuHarare dzikuta ngenini ndindakayazita sei ndakaya kuzoripota kunoku nokuti pane meseji yavakandisendera pane patakauya takasangana dhereri apa ndetichiti mambo hakuna ndichivaudza kuti uyai tiende kopi kwamambo dhereri kwamambo
zvaita sei ndasvika zvikanziwo nezvawakanoita kupi kwamama ini mamba nditombovaziva kutotanga kutovaonawo ndakatanga kutovaonawo pamakauka ikoko paya kana kuya kuno kuzomboripotawo nyaya nerimwenso hapana saka uku kumusoro kuzvinenge zvakuita ngeini ndiri kuvaitira utsinye ndikuya kuno kuzomangara nyaya aiwa pakanaka pawataura hama dzako marume ndiani nani hama dzako next of kin sanzimu hama yenyu next of kin sanzimu hama yenyu yepadhuze ndiani next of kin ende tafadzwa mwana tafadzwa mwana munin'ina munin'ina anonzi tafadzwa tafadzwa ani muguyo tafadzwa muguyo ane makore mangani approximately sandufungidzire sandungafunge kutanga ite makore mangani kana 40 here okay